Hizo unaweza kudambura? Unaweza kudambura? T player tuzodambura. Tuzo Arbenana. Arbenana. Nene, nimsamile. Nene. Tanga yake. Hiyo ndio toilet banini yakaba kwape. Toilet. Ish. Kari dzai toilet. Mura ndo toilet. Aiwa ndikutara nguti tadzaiona on toilet dzekuno ku South Africa uko ku toilet uko. Ndikatadza kwandini toilet ndi mami. Ayi setabuka. Toilet iyo zvakadorongeka gulesi. Ko madzini? Madzini acho atiri kubuda nawo. Ndo nawo anditi? Ndiye sota ari kurongeza. Kuzishaiseakuzona mwana guys, taakuzona mwana panapa. Mwana hapo. Mwana kwa wabuda wainda na mai yake vanyuwa nayo. Taakuzona mwana. Hey, dzokera mota hivi. Get inside the car. Kwanza hope wakamchinja zita.
tichachanosvika kuna baba vacho ndoba vacho nhasi tosvikako toti baba taazi tari kuti komende hai wangatitsvagei rimwe zvino baba mwana hapo umani tafambira mahara shuwa nai kuva mune ndima kufarirwa imba mune ndima kutofarirwa pana ava ndi vanhu avaita akazenai mari nani pana taura indeupi imba mune sisira kumboya nezvinhu zvemwana vainge vasvika kai muri kuya nguwanyi vari kupi vari papi pacho kai muri papi pacho tindonovatoranje garaji ndeipi nderipi pamusoro payo tozvidawo masini zvemwana painjini garaji zvemwana painjini garaji garaji ndeipi muruza engine garaji kuti painjini togona kuconnect kuri fara kahla mukuzi ndodadza mazuva ati garaji racho nderipi tinovatinga unovati mboma okay kupatakisho alright afanisara vanhu right hande ndikaitinde kunonotora mwana noona mwana kumutofutamba nje jamani muda kuendepi nini makutaura jamani makutaura chamba iyo ngatirova chose igrade ripiri muda kumboenda kupi nini igrade ripi ramuri kurova jamani vandudza muda aiwa takaimadza kuti grade ndere kumalawi here kana kuti igrade ripi ramuri kurova chamani ende kana marova kana marova iro iri munohwasei ngatirovei tose bolato ngatirovei tose munenge vakubhururuka here kana marova rinenge vakupi jamani mugona ngorasika kwamuda kuendo motonyatsa kuona chaizvo haisi skanga here mudare skanga ndochizvo malawi kamalawi kando kanonyatsa rova kuti notobhururuka kuenda kumberi mberi handiti nhasi dambokarova dambokarova manje muda kuendepi nini mavidhinya tinenge tichingotamba nemipo pano tichingotamba ndapafacebook pafacebook papiko imiya mune facebook here zakwana tenda muna here koma kundidzinga sadarova sei asadarova chirambo ingoda kundidzinga handozorwa mangwani ashuwa maigunorasika kwamaida ndairasika vanhu mazonditora ndagakira mumuti ndakwira mumuti kudai so bolato abatofano tena kutotsika futi kudai apa kumberera itini tiri bhoga repamasure baba kune zvaka zviripo dareditosvika dada redu tosvika musoro rotombokata lai ndosvika sasvika toshandisa phone. It looks like mine. Okay. Are you not saying hello, Kelly, to Anna Mama but diaries up? Bo pasisi. Hey. Sikeli. Nzimorisa madiaries cha. Tati morosa na mamaka. Chikona chawe chine nharo ichi. Chine nharo. Hapana. Ngoti mota chino ripota zvai. Kuti ndakurovera nekumasure, ndakurovera nekumberi. Baba iri kusenza matombo ari pasai.
Kelly kumhoreswa nevanhu. Kelly. Celebrity guys, ndine celeb pano. Kana anota mavideo nana. Inobuda. Munatoka mavideo anota collab na Casper Nyovest. Casper Nyovest ayu wabamlini ma celeb. Inombera imi. Vazisa malove ne my likes. Yodombera imi ndini celeb. Charo bamlini. Muri celeb. Kwada zokunyepe. Musanyeperwe. Muri celeb. Ana music iri kuda pa Tracy. Tanzi kune lockdown iri kumaraino boys. Kuno kuzve lockdown kuno kwakuitwa zvozvo kuno. Kuno kwanta beri kurira panguva but my surprise makambona chinhu wani bamnini. Kuti kuno kuka corona ishoma tani kwedu kuko kwatechigara kuno kwa mbokura zvinhu zvinenge zviri normal. Zveto normal. Zvitori normal kuno but corona yacho havaibati havana. Isiro gratakasa zvima mask izvo zvima sanitizer izvo zvichi iri kuwandira kusaiti koko kwedu. Iri fara kahle. Muru farakatla. Spencer Banda is under investigations. Spencer Banda akunyepera kurwara. Akunyepera kurwara guys. Don't worry. Pane zviri kubikika. Ndosaka ndakainyarira nyaya yacho. Pane zviri kuitika. Ndosaka ndakaiti zima zivano. Pane zviri kuitika kusataichi. Hanzi. Alright. Pane zviri kuitika. Ndosaka makaona ndakanyarira nyaya yacho. Pane zviri kuitika. We don't want to jeopardize my investigations. Saka nepayasinya yave neprogress television nomuchiona saka vakamubvisa pachikoro vari kutira kusevha chikoro vakati ngaabve paprincipal ati ari kurwara ari kudidi but don't worry maresults muchamanzwa soon muchamanzwa very soon maresults ndosaka ndisiri kuitaura hangu nyaya yacho because kune imwe level yave nevamwe vanhu saka ndichakwanisa kuramba ndichingoita tokanga sama investigations vanzwisisa avanzwisisa vanzwisisa vafana ava amana vanhu vese ari kungoti bamnini but mukatarisa gurezi vamwe vacho havasati vanosubscribe amana vaudzai taurei navo makazinzi ndai munosubscribe ndokuti bamnini vaone kubudikira maizwa more time munongoenda pafacebook ka mukangosvika mukati Temba Mani CMF mobva masubscribe munongoti twibidi panzvembe ndeipapo mati mina inenge twibidi moti twibidi pabhatani rakanzi subscribe pabhatani rakanzi subscribe rere mongoti twibidi mongozva kuti vafana simbi murwizi uri sei simbi murwizi ndamunosubscribe bamnini asikana tivapushe video mumwe wedu vasimuke ande tinosubscribe bamnini vasimuke guys onai kuti mudiaries akapenga guys kwese pandofamba ninge vari pasaidi pangu kuleza ande musandisiye protection andei murega kungonosubscribe chete guys just to go and subscribe nothing else kungonosubscribe kuti vasvikewo namba yakatogwa naCasper Nyovest kuti vakasvika namba iyoyo 1.5 subscribers then anoita collab navo anenge aona kuti imimi mumazimbabwenzi muri kusapotana here kufarira here music yavo hanzi tangai mabisiko kana ndisina mhino aiwa mhino ndinayo haringawane ndati twibidi one nai amana mhino iripo wani ndati twibidi one iripo wani aiwa mosvika kamongo subscribe wamaiziva pakanzi Temba Mani CMF nefacebook page maiziva rangonzi Temba Mani CMF kuno zviri nomaone kana tobraya akuno zvitori nomaobhadhara maiziva saka ndofunga mandiona zita rabamnini inonzi Temba Mani CMF ndicharipina manje ipapa maiziva ndatenda hangu vafana ava apa vana ava avanatu ava oho saka tozorekota vanhu akuva kuitira social distancing motikari dzifanana nepolisi togunangoti twivide mazimbi papa mazimba ka mazimba vhela jai takuda majeti vachigara kupi kumwe ava nemwana kamwana kari kukura veduwe kamwana kari kukura asina vana
comment auya. Yes, can comment. I'm saying much just here as gone. Ya ichinja yi oh. Munongo chinja ndi mama ivakeshe. Yes, can comment. Ai waviri we comment muri right here. Comment de machichinja comment section ina kumira mushe watotambira. Comment section ayiti. Ingomuti yenyu kana comfort. Kana chi asati anyanya kukura. Yes, can comment. Blessing kana kutoti rimwe. Ndizvozvo. Yes, comment. Yechi comment. Tona ku comment ei. Yechi comment. Vasegerera. Yes, comment. Akuseka nditi. Unondiziya here comment. Akutoseka. Ijo. Unondijiva elewe. Unondijiva hele iwe. Unondijiva hele. Atete mwasadi ndi mama wangu. Unondijiva hele comment. Comment unondiziva here. Kana ari kusimba. Asimbo vari kuna mutira singaite. Asadi mwana wa watete wangu. Zvisingaite. Asadi ndi mama wangu. Yes, comment asikunetsa. Hanezi? Comment hanezi. Yes, can comment. Uyumvana boje. Aita kuti comfort. Yes, comfort. Yes, can comfort. Achi comfort. Iwe comfort. Comfort. Echi comfort. Echi comfort. Echi kan. Mama ari kuchengetsa. Kuti chero vana vangu vose. Ndichitopinda apa makabata mwana. Vaitonesa uyu mwana uyu. Mwana wa Mwari. Mwana wa Mwari ndi? Ndopinda apa. Pinda ipapo. Uyu mwana ndofunga Mwari What's the story about the baby? Ndindiramba chikodzokoroza mopenga. Ndidi udzanai imomo macomments imomo. Ndosaka ndaramba kuti mwana anzi comment. Udzanai kuma comments kwamuri ikoko. Comment section. Udzai comment section udzanai ikoko kuti comment chi. Yesa zvadzi muri right here. Muri right here. Riri kudiko basa. Mwana wane chinangwa naye. Mwana ane chinangwa naye. Sitakato adopta mwana, sitakato tikatoti nesiwotongo tirimo mukati mopenyu wa mwana wa comfort. Zitangari. Aiwa zitangari bvere kuti comment. Aticha. Sika tivate tifambe tokona nene Kelly ata mwana. Na she likes anoda vana. What? But he's so cute. Hold him. Hold him. Yeah. Mwana wa mama wako avakasiya kunuku. Hawana kutaura. Mwana wavo. Asindomba mwana wenyu na chama. I think tuzogara kwata vana kwa the best because social distancing kuno kumapurisa marokation kitchen kurisa rongoda ngomira pose pose. Ndoko anozara kuno. Asi nasi nisande. Avamira ndi. Saka mutinde nogo. Atiriende. Kwata vana ko progress. Tasvika twarave machira chete. Nzi vaida kurifara hashi. Manje apa. Tikati zvapari pakusi kurestereki. Chingotera zvedu. Eskani comfort. Kelly, should you take the baby and go with her? Yes. Go with him? Yes. You must go with the baby. Yes, tomorrow we'll bring him. Tomorrow we'll bring him. Okay, we'll organize, ne? We'll organize with the mother and the father, and then we'll come and take him. Mwana wadiwa. The comfort. Makomens atimadi. Ayo makomens atimadi. Baba uchi varikupi? Varikuyavo. Sitasa mwana. Varikuya. Oh. That's good. Tata tikadedi tatakumza kuona tachida kungovaonawo zvinhu. Okay. Pamwe asi munhu wemurume wamwangu adifamba. Nabudhi vakomenti. Vacomfort. Comenti ndibodo. Comenti vekuita sei. Ndozvinoita Mwari. Mwari anzi Mwari ndanzi ndiri Mwari venherera, ndiri Mwari vechirikadzi. Pane nherera ka zvinogona kuomera 2 seconds, but the moment anongoti Mwari ini ndiri nherera, ndimi makati muri Mwari venherera, zvinhu zvinochinja ipapo. Same time zvinochinja. Sometimes you don't even have to bring people. Isasingatisivane.
tasingazivani patakangonzwawo tidarika tativewo mukati mupenyu hwakamfoti nemhaka yemwana ndi exactly ndosaka ndakauza mwana uyu kamwari ane chinangwa naye tatove mukati mupenyu hwakamfoti so ani mazviona vaite pamiri nga vane 2 years vakavata vaite pamiri zvikava mwana uyu akoni kubuda tasitoti vanofanira but vakagona kupusha mwana kuratidza kuti mwari ka umateti vanofanira nhumbu mwari vakati arimo mudumbu de wandiri kuda iwewe uchaenda hako ndichakutora asi ndichasiya mwana ende mono unotogwa nani nemiwo yenyuwo mukati ndipe hangu ndichengete ko mwana anga achadi uratidzo penyu wacho hanetsi ende vanotorarawo semunhu mukuru handiti maona ende ari kukura manje munenge makutongocha madya naiyewo akatomukaka 1 tomupa mukaka zvatopera kotinotoedza handiti maona ndozvinoita mwari amambokupi zvokuti dei akakupai anonetsaka ukuti hamuvatika pamwe mungade makatogive up makati aiwa ndichazvikwanisi una zvekuita pamwe dei akatogwa nefutisha services yemuno maitori because mwana uyu muforena havatori muforena 1 pamwe anenge asitorina kana birth certificate kana bepa kana chi havatori mwari vakati aiwa ndokupasi nyerere zvega Kelly, are you failing to hold the baby? What's wrong? Sorry. Tell her she'll call you after 30 minutes. Tell her she'll call you after 30 minutes. Ni baby wedu wema diaries. Andi baby wema diaries. Andi baby wema diaries straight away. Tichidangodzisa vanhu kuti there's 2 good people out there. Anzi ari sei kuda. Kuda report tokona kuzopfura nekuti chimutora uko. Kana ariko. Pane munhu anga akandimisa kumutora chiti ndigozomutora Friday. Manje chitongomutora. Isipane kwaida kuenda naye. 2 babies zedu tidangotedza kuti kune vanhu vachiri bho kunzoko umwe wacho atokura ane chi kuda nechi 8 andi vatikutaura 8 months 8 no 8 years akasiwawo aine ngane chi nangane chiga zviya kuda akasiwa ine 2 years andi aiwa man 2 months akasiwa ne 2 months mai vachokototoka kuvafa vakafaka uyu ari nani mai vakashayika mai vakuda varipo samwe hamene kuti kupi kutosiya vadhamba vaida kutouraya chakutoisa muplastic kutovhara muplastic kutosiya kutodai baba vachibvawo kupisi job kwavaibva vakawana mwana akavharigwa zvoita mwari tachitaura zvezviya ari mupenyu animaona vakatora vakachengeta mwana wavo vari 1 baba ivavo muri kunzwa chane 8 years chane 8 years aiwo matsona tingawabatsira pakuti chiva nopuwa grandi naramaposi muzimba mai vakuda vari kudhanyika rutivi samwemu hamuna kuchikupiswa hapana noziva kwavari handifungi imi mwana uyo atokura iko zvino akutoyevedza akutodii handifungi kuti vachine basa nedzimwe nguva nepamwe anogona vari vatori vachitoona ipapapa because story taiburisa panyaya yestory yakuda pamwe angona ri vachitoona but kuti vachiti vachina kuti mwana wangu yandakasiya kuti vabude pachena hanzi nemadiaries paiwo mwana zita rechishona redu remadiaries rekuti wenyasha ndizvozvo chaizvo ichokwadi harevi nhema munhu iyaisa komenti iyoni zvakuda baba wacho ndosara achida iri kuvakumbira hakuna kuvaudza zvekuita kukumbira tiora tichiita iwo wenyasha kamfoti ora inozi wenyasha komenti yenyu iyoyo mota yenyu wenyasha komenti komenti hariite kuti tachida kuzogara tichange tirimo mukati meupenyu hwemwana asanengana mai vapichavo vavo avavo handichikubasana kura kumwana kuti mwana adi akure kusvika mwana akura chete
Hands blessing is a good name. Vari kuvhotera blessing and comfort. Blessing and comfort. Vanze Especially ina ndakati comfort kana achida see comfort. Because ano comforta mwana uyu akaya kuzokomforta vanhu. Ndimona akaya kuzokomforta vanhu. Hanzi mai kuda pamwe watori pano ne ghost. Mai kuna ne ghost ne account yavo ativazivi. Vanenge vari pane account yavo chaivo apa vachiiona avo. Chengetwa. Vakatodla nyika rutivi izvo vari kudohureya kuti isi vari kuhurira kupi ameno kwavakatoenda obviously kona nansi yemwana achitiza achinda achida kusiya uraya mwana obviously mwana dai kuchinzi vakasiya vapisa murume namafuta taita aiwa murume pawaanga achinetsa pane zvanga zvichiitika ko mwana 9 months animaona ko mwana animaona imi wana muna kumugomera mwana wese makati ndipei henyu ndichengeti kurwadzirwa ndipei ndichengeti ende manje kapane pasina patumwe msina basa anenge akutodya sadza mane masimba ndimoziya supu cheche zvisupu zvine munyu akanzwa munyu kuti nakamukwe munyu kwa anenge asingasani mukaka zvega anenge asasani mukaka memangoti porridge nedovi munyu zvadopera kurasa pamwe ndiye president wamangano iyeyu hamuzivi kana kuti vana venyu vese doctor ndiye anogona kuchengeta iyeyu venyu vakakusiyai venyu anogona kutokurambai but iyeyu anogona kuti iva mai vakanditora ava checheche vakandichengeta kusvika nhasi ndo mai vangu avo imi kune vakanongwa futi vakatofa nhai mwari masimba andofunga atori masimba mukomane musikana asi kwaitozi mai vacho vakatosonga vanga vari vakura zvakadii vana wakatozvara ipapo nekutokuputira wakangozvara nokusiya ipapo kutovaisa mapepa iwa eplastica eblack iwa endo rakanga raiswawo kuda iwa eblack irori baba chavadi kutaura baba kuda vanje havatodi kunyatsa kutaura nyacho zvairi inovarwadza vakangondudza off camera vakati nyaya inondimutsira maronda inondirwadza vanongoti havakasiyiwa namai vake vaguma ipapo havaindi mberi kunosenga vaya ndo vakaona vanosenga mabhini vaya vakaona kuti mune vana mune something chirimo remember kuti umbilical cord yaya vanenge yakadamburwa inenge irimo imomo chevakuru chiya imi zvakaoma asi ando zvakatsvakwa panoka zvairo havanoonekwa because anongotanga kutsvaga muarea imomo iyozvi pakanongwa makuva mumwana iyo area iyo mombopinda bhizi ipapa asi murume kwaye unotogara nemurume vakatosunga vese kwasaka murume akati handisi kwasa chaita vanhu murume uyu ndofunga haisi mimba yake yanga isiri yake zvatomboita vakadzi so nekuda kwerudo ugu so zvakaoma but hapana rudo munhu anenge achingokushandisa anengambodziuraya mwana wangu nekuti kwainda kufadza munhu wechirume handiiti zvakadaro zviri nani ndinogara hangu todya mubhini ndinopema kunzwa iye hake woenda nelife yake yakanaka iyoyo asi uri pavana vako shuwa zviri nani kufamba chidya mubhini chitori nani unozongowana hwana nekuitira nyasha kusumudza kada kuuraya mweya wamwana zvakaoma hanzi tave kuendepi apa takuenda kumba kwedu kumba kana comfort kudzokera unosiya comfort kumba namama vake vakura kunosiya comfort yakubva nhasi wakamba ndicomfort muchikumbirira kuna baba tanonoka kuya manje maybe time mungotikumbirira iwo vediwe kuti tikundastand kungoti no vediwe vari kuchema vamwe vana mai vacomfort ava vari kuti vediwe zitari kuti comment matiomesera kune vakadzitiwe matswana vakati mwana uyu wakasiyana nevamweni vanhu exactly aiwa comfort hariti mungoti takumbira pa next time pandouya toda kutozokumbira toga kuna baba vacho asi mifana kutojaidzai comfort kanzi munomukati nevana vakawanda asati amboona makomborera nemwana uyu handimazviona ane makomborero ose mwana uyu ndosaka nchitika musagive up mwana ane makomborero ose musatombogive up mukagive up munenge maita mistake pamwe mukati breakthrough youpenyu hwenyu pamwe iri pamwana ndo chaizvo iri pamwana yeyu musagive up vakawanda vanhu vanototi chakaitisa kuti mutende mwana wamuchiziva ndizvozvo kuti mungoti ndipei musambozvifunga chero vanhu vachafurira vavengi vachakufurirai hama chaidzi dzemurume dzinogona kutaura kuti kuchengeta chichi mwana wasi chizvi imi ignowai ndipapi pane chii
pane mukuru akafurwa ane 4 days. Oh, akafurwa baba. Vachida kumurobha mushopo. Otovhara kuma past 6. Anga achigarepi? Ipapa. Panogara, anotovhara kukwira motokari wena. Saka atoti atopedza kuvhara otoenda pamota. Votomupfura vana chavana kuwanikwa. Chete kuno kumapurisa atambiri kunoko. Vanenge vachibuda mukati momunhu. Vanhu ivavo. Vanobva mukati menyimo munhu. Ndoma vari vanhu ivavo vakazviita ivavo. Apa vanenge vachida ngotora chikafu. Nemari. Vakatorei? Mari ava vakatadza kutora mari. Mari vakoniwa vanoviga pavaya vaya. Saka shopu yavharwa so. Saka izvo shopu pavari bhizi ndepani pachopu pacho? Mandimo. Urisei? Polato. Akavaka from scratch. Zvinhu zvavavhara kodi voita sei mamwe makolo uya opinda. Vakaita utsinye. Chinobwera kuti munonyepa iri. Padhuze nepedu takatotarisa kudai kutoema mbudi tarisa. Imam vasiva vanhu vakabata mota iyo. chero muchaziva mati. Okay, asi kutaura zviti munourawa. Vakabata mota yechingwa. Takatarisa vanhu vakazara mbudi. Vakatorei? 20 minutes mari yose vakatora. Zvimoti vhundusira moti next time tichazodzoka kana moti vhundusira. Tubatiwa kamuripo makangotarisa vanhu zvamunogonawo kuita. Unongoziva kutaura umanheru vanewo. Womanheru. Especially vane mazvimatakishop muri patageti. Asi wakomana wacho akatotiza. Ivavo. Vechingwa. Vakabata motikari yechingwa. Asi mapurisa ari kungoya. Mapurisa nezuro akauya. Ngoya akawanda. Chero vakauya. Chinoita ndechoti saka tiya kuno Christopher wakuya kwenu ari masikati andi. obvious masikati. Mapurisa muno vanhu vanotodya nawo. Zvinonetsa mapurisa chano zvano zvavose. Mapasipoti vando avanosungwa. Handiti kwete kuti mbafu. Ndakadzisungwa. Bozuka Chero vakatorwa nhasi vatorwa motofara. Saka tiyakurumidza kupota chiuya kuno tisetega kufamba zarovera unoona wakamirirwa pakona apa. Vachingoda tai kana bhatiri chairo remota. Bhatiri. Mai mwana inongofira bhatiri remota. Saka tichauya kuno kuri masikati. Kuti vakati kudi tombomira-mirawo. Toonekwa nezvikuti nai. Ami makanaka because havambomuzivi nhasi munouya kana kuti. Yes kani muri right? Togara tiri kuno isu. Kwai mauyazve. Achadi vauye. Amuchadi tiuye. Tine mwana wedu watakawana apo kapa watetichifambira kuzoona uyu. Handi musi watakabva kwenyu kumakasi pepa takabva taona mwana. Tikatika mwana uyu mumwe ndewedu. Saka makasi ari kufamba sei? Ariko? Hatakagurwa pane mapanga ina ichauiko. Pana mapanga. Paya aripo ndiri muri zingu pane mapanga paya. Kana mabvisa mapanga tozouya totambawo makasi. Ati ndio varidzi vacho ndiye muridzi paya tandi. Aiko kumakasi kwenyu ndotambira mbavha. Ndokutambira mbavha ndi? Vane kumusha saka manje vanobatsirika sei? Zvacho. Handisi takaenda kukatwigesa hatina mwira problem navo. Tatosvika tikatoseka navo. Chitofara katovasira wakatouya tikati sara muchingoona kuti potamba moita ipi tikabva. Tikangoti kuita mangwana havazobati. Matodaroka vambomubati. Handiti? Unongopinda-pinda ufita-fita mavari otamba navo imomo. But vasingazotibati zvese vanhu vekumusha. Handisire vanhu vekumusha tose. Unoda kuti uraya futi. Asi kumashona vanyanya. Mashoma ubata mashona tu mashona. Asi kana inevha unosangana nemunhu anenge akaputigwa nezidzinonzi rake musi vanokubatayi. Asi zvokutemba izvi. But munomuuse izvo munomu. Kashoma kubata mushona unless protocol yachinjawo zvayo. But ukona vatakupindira ika vanotomeka shota kusiya kuurayai. Because munenge matovaona mafesis avo. Saka vanotomeka shota kuurayai. Kuno kune vanhu vechihure-hure here kuno. Vanotobhadharisa vari. Vanhu manje vanohurirepi iko kuno. Ivo mai vaya vanombosvika vari pano. Hove muZimbabwe vaya. Ndakavaona asi vaya kuti vanenge chijokijoki chihule-hule vaya. Ndakavaona. Ndo basa ravo kuvaida kuti nyepera musati kwaitoshanda kumba uko. Ivakanotaura chokwadi kuti ndiri wechihule-hule hangu takadovabatsira. Nosati sometimes chokwadi chakanaka unobatsirika. Chokwadi chakanaka unobatsirika. But nene wozviti kwaindoshanda kuti tatova mapedzi chaiwo musuya. Tikati imi unoshanda izvo iwo haushandi uri wechijolicho. Ani maona. Ndiye vakatara chokwadi paya kuti iwe ndita zvijoki tikatipasira chero food puzzles musuya. But takati aiwa vakakora vari kushanda. Muona kuti nhema dzakaipa manje.
nema dzakaipa kozino aubatsiriki mangwani aunya azvinya aiwaka but akana muna nekuziva ini matoya kudai ndibatsire kwa mchigona ndoda kudosiya chibasa ichi chichihure ichi anoona ndotojika ende kumberi kwatikosojika tongojirepa azikirai baba mira chibota yaso anzi bvu zvose makowa.com madhari zataka andimaona vavanava but chero chinyatsa unotaura unobatsirika unobatsirika imi midemba kadama yangu kuti ndiri rubatsiro rwenyu handikuzivi ani maigona ngodaro exactly but makangoti handivazi chapisha kuti vanhu vasvike pana mwari ina handichizivi andiona havana kuvinga ini vavinga chi mwana wandinaiko chakaipa chi mangwana ndikavigirai usai wangu munorasa here hamurasi moza kuti hapana zvautombouya motogamuchira makasununguka kuti aiwa kani vakungotondirangarirawo zvavo shuasisiyava mugare nawo pasimba udzibhuru wenyu vaya kuti iwe chamaona chibasa changu chaita chichihure chachibatsiri unogona totomukaira basa rekwarakwara akazvindira kubasa adzivai kamfuti kavauye kuguwa dhari kadzivai kamfuti auye chatengera foni my comfort inopinda pafacebook ndisiya ndevalogera akaunti yavo ndovalogera akaunti yavo kuti vanopota chitamba nesu pano animona arikutoda gwara kutofanira kuseka my comfort chatengera foni chavavigira foni yavo ine ina ndichakutsvagara muchiona ifoni yamunayo muneipi chivatengera chifoni ichi chinopinda pafoni chifoni yekuma 400-500 rand chinopinda pafacebook ndovavhurira ndoiyoye vavanava iyoyi haina facebook here foni hamuna kuisa facebook asi inayo facebook iyi inayo facebook ichi inayo facebook iyi tobvabva yansokava hanziyai nechibage please hatina chibage isi ndiruti chauki hanziyai nechibage hakuna nasi chibage tambochiona isu vavanava It's my baby. How? asi toda weekly segment yegowa remugeto ndizvandiri kureva nai gowa remugeto ronakidza gowa remugeto ronakidza chipakurirwa gowa rose vanava ronakidza gowa remugeto oda muri mota musingahwiki tisatikaroisa maikamvota uyu mwana uyu anenge akutoziva nemaoko enyu onai arikungoramba chichida ikoko musingani asi hanesi shemu tongamuzwaidarika saizi kuchena kuti handiti aiwa chemi mungoprotecta vavakomana vedandana neve vakaipa munomu vanongo vagona ngopinda imomu vachivaprotectawo chengeta ine plastic rere nditatamuigira hembe dzechando arisirei ndire hamene kuti zvinokwana here ndangoutawo guesswork takati anokura nazvo vanokura nazvo inopamba zacho nemukaka nemafuta nezvibhutsi yanguti toti anokura nayo anokura nazvandi chambizvizvi tikati yawintakai ndikamfoti chaiya ini kutanga nhasi ndototi kamfoti zvenyu ini taikamfoti ndekuti zvitochinja yaimaita basa iwa mwaramudzere nyaya kani zvichitendera totenda vava nevamwe vedu madhairis aya tinongofamba tiri timu takadaro mwaramudzere nyaya tangoti pamukuda munetseka nenyaya zvino mamawaipisa mungopota muchiita nebhutsu unopfeka bhutsu kaiwe wapfeka bhutsu anitika unopfeka bhutsu anitika ndakotamba bhora tani bhutsu pfekedzai anokwana here pfekedzai notenga
Wachena. Comfort. Manyaya yemukaka nemapamadhopa ingondirwadza kuti yo pamukaka apa kuita kuti zvivaitire nyore naivo vongovarika wenyakufunga kuti mari yemutakishop yemhuri yoenda kumwana vongoita zvavaita before mwana Comfort asati avepo mukaka chete aiwa hadza andokura nadzo idzi iwe asi unoziya ine kuti kupfeka bhutu nyowani kushekelela iwe unoziya kuti kupfeka chita chiri mulichoka ye Comfort chita chiri mulichoka ayabhasekerera sikana chita chiri mulichoka chita chiri mulichoka imwe mwana ari kunditenda wabhasekerera sikana tinotenda aiwachena anoona ke kuti zvikurerukirei kuti ati musaore moyo imi vacho vanoda kuita kuti musaore moyo musaafektike pakuti mwana chino mwana zvino handina mukaka chika pake unenge uripo mapamba ake aripo asati anonya kuchinja chereiko hembe aiwa tinenge tichingounza mwanangu wachena Comfort abhasekerela Comfort apfeka bhutu ka apfeka chauya nejimwe bhutu andisika ane jimwe bhutu ndiripo ndakamirira anditi asikana esikana asi newe watatela sikudawo bhutu iwe ndakuona kumba kushaya kuno ndeupu ndiwani ndiye lasimba nenye orit asikuita jelasi manje godoka utoziva kuti mwana but godo harishayikwi godo harishayikwi because nde angajaira kuitwa iye mwana saka godo harishayikwi sure wakutoziva asikana chakuvigila wandika ndokuvigila ndi atotsavo yachinja fesi pane ito ndichori godo nezvichatonetsana ipapa ndokuvigira ndi uda ndikuvigire chi ndikuvigire chi switi switi akazala mutakishopu mo maswiti akazala masindiudze chimwe chisimo mutakishopu mo ndokuvigira chi ndokuvigira chi bhuchu ndikuvigire bhuchu bhachi jaketi ndokuvigira teksutu hauzivi zvaunoda anoda maswitsi akazara mutakishopu kandoda maswitsi gotenga maswitsi anonzani Mathias mere uya uchatenga maswitch anditika aiwa anotenga wauchira aiwa unoombera ita so good usabige mari yako andika uyanobau uyanobau wakunochengetesa wakunotenga skana My Comfort isusu rega tichipamba kuno mativhundusira mativhundusira kuti vanhu vanobatwa vanotanga vatoningirawo havatiti pano pamunoona tomirigwa kukota masara pano ipapo manje vanenge vachida chibhatiri chete kana tai zvatopera kana foni kutoda kutora vane foni toda foni anoona saka toda kuya kana tichiya kuno kurega tiya toda bami torai namba tasinamba totora namba dzinoda sitema torai namba kuna pandouya totanga kudza kuti kuya I think that will make sense. Yeah, Comfort 084 charges hearing so 66 58809 because no ava pachi 2 months aditi takupinda mu 3 months aditi
saka iko zvinezvi takutenga 3 months mukaka 3 to 6 kuti igarire kumberi anditi igarire kumberi 3 to 6 kuti igarire kumberi because asati angenya kumwa sterekiti saka achazanga kunyatsodzwa kunaka kwawo ave kuma 7 months ndopanenge kunyatsokweva manje ipapo imi munenge magara makadi munenge makatostoka ilipo dhara panozoti kuma 7 8 9 months kwa sadza nesupu zvatopera atokura iwe akuda mukaka manje chigumwe chanyauchiwa pana akuda mukaka kuti mama wako pe kuti mama vekusafari 10 vanouya neumwe anditika ndouya nawo mukaka anditika ndogara kusafari ndogara kusafari maidhuri kana maitanaka kundakatorora ini aripi mudzimai wenyu ndiwa mudzimai wenyu aiwa musati nemakaenda bvunza nokuti patauya uyu atizvo vaenda namukoma saka pata namukoma ndafunga kuti mwana wenyu andimaona ndafunga kuti mwana wenyu saka kuti maenda nemwana wenyu umwe ndozvandafungidzira zvazvakundirambira pandazikuona kuti hazviiti kuti vakaita mwana wezera iri zvakakundinetsa ndachega ndinyatsa kungobvunza zvine stayirawo aiwa muri kuchengeta ndokutendai bamni aiwa mwara kuitire zvakanaka aiwa mwara kuitire zvakanaka makaita zvakanaka chaizvo mwari achakuropafadza uchaona zvinhu upenyu hwenyu hunotochinja uchatochinja chaiko chakutozopesera pamwe matobva kunoku kutochinja chaiko chaikutoti life yangu yachinja mugoshaya kuti maziva kuti makomborero acho abuda nekupi ndine makore makare ndirimo kuti hapana chinja ndainyatsa kuti nchikiti makutopindawo muchijiwu animaona ini zvangu ndochishuwo changu ndochishuwo changu kuti dei manga mabva saka muri kushandei zvinezvinenge ndiri kushanda uko kupi African fuel pagaraji zvapadepo panodibatisi moshanda ipapo pagaraji but kamafunga kuti muite muchiupgrade muchibuda kunoko mopinda zvaimulocation that's why tatimbotanga kuisa kamusiko totodai manje munoenda kurifara kahle uko handidi kuti vobva panapa vaende kugara pane shopu futi anditi tsvakai pasina shop ndida kuti vaende pasina shop tsvakai pasina shop pekuti mosvika muchingoisa shop yenyu tsvakai pasina shop muchibuda kunoko kana maazoita planning in action mozondizivisa namba mawoka ndichauzovabaza nenamba dzangu uzokubhaza ini namba dzangu unodzadzisa tobatsirana tinobatsirana aiwa isi nyaya tobatsirana kuti munotanga life yenyu kwamunenge muri ikoko kudi hamuna masakazero zvakudyiwa muni wangu akadyiwa nemasakazi babai comfort ndiri pano zvedu babai comfort yellow bone anotoita kunge mudzimai wenyu nekuti vavatsvukuka comfort hanzi vane maqualifications hanzi mune maqualifications havana but vanoonekwa kuti is hard worker I think anyway vanokwanisa kuita mune mapepa here ekuti munokwanisa kushandawo kana pai permit dzedl dzemunomidzi muri kumozambique allright kana mune permit saka its bo kana mune permit its bo aizvele kuti vanu zvipere izvi manje munhu wekumozambique shona makanyatsoizire mudzimai isusu mache ndakakuriro zimbabwe zimbabwe baba ndomozambique but machi kwai vana wangani parimarazve ukanzi mune vana wangani 5 mave ne5 zvefu vane 5 4 vakadarika makawedzera 1 vane 5 guys vane 5 ndo breakthrough yenyu pasava vatekatosai pabato 1 phone call ndipei phone number yazvaziya ndopera life yenyu yakutochinja katakapaka manje iyo mota ipinti irikuya anisiri kuperera iko anotenge macid futi haasi grower zvandiri kutaura kaizvi haasi grower kana makanda chiri makanda kumasuro
zvandikutotaura kai zviti upenyu hunongoti kusumudzirana kuchinjana ndozodonawo ini mwe mufudzi ko futi bheki kwamuri kuti baba zvanzi zvadaisi ndatanokamaka mamati aiwa ndimakandiitawo kuti paya ndisvika ndikaendi kusimudzirewo futi zvinoita vanhu kusomalia ndozvavanoita havasiyani chero kunigeria havarasani isusu mai mazimba problem kutsikirirana godo kure vanhu ndozvatogona kusimudzirana cheko cheko ukada kusimudzira mwako anzi ari kuvhaira ane godo ada kuonererwa ari kuda kuchitamuna nazvo ofusha hazvisiri izvo hazvitomborevi kuti unenge unazvo unenge usitorira but imwe yokuti ini mangona ndigona kufamba ndirichi ipapo pamurapa ndikazoda kusumudzirwa nemwe munhu ndo game racho ndo life yacho. Next time tell us in advance when you are visiting Sisimeli so we can donate with the groceries. Thank you. You see? Alright, no guys, pakanaka I will let you know kuti ndikudzoka kuno kurini and then pane ini ndongotaimira kuna maybe mapamba ayati pushei ndenda kuya nemamwe then azimukoma wa comfort ane hembe here kwababa vake atizivi mai tatadza kumuona tachipanga kuti tisvikepo saka time yacho muri kunzwa nyaya dzinobuda kuno time yacho haichaiti saka zvandichaita ndezvekuti ndichavafonera maybe pakati pevhiki next week apo next week crime yakawandisa kabgoza vakutambira mangwana saka uoneka kuti daida kotonzi vadzoka ne mari apo zvandoita kana ndouya ndofona bamina ndimirira parodhi apo kuti ndisapinde ndogamuka tumu kana touya vanongofona kana vakaona tine munokuziva vanhu havana zvavangatiita kana todzokera futi vonoburukira futi zvapo isita kudi takurova pasi animaona saka ndichauya pakati pevhiki tichakudzai kuti ndoya rini sezvo namba daanadzo so that kana kuti tongoti before musi wa30 before month end then itoona kuti tingauya nechikafu chipi tingauya nechichi pane madialis manyuwana akati wandei vari kubvunza kuti zvanzi inyaya yechiko panyaya yemwana vakutopisa inini manje saka vapesa mari vakupisa inini vanzi handisi kuverenga makomesa vapesa mari yemwana nyaya yakamira yakadai so vasikana pana ndiri kuita kacharity kangu kake charity foundation kangu kamunoziva kaka yanditi ndakauya ndichispota vanhu vanga vasina chikafu sekuziva muri kuziva kuti lockdown vanhu vasikunda kumabasa vakawanda vari kuno kusouth africa kunoku handitika vanorarama nekuita mapeace job saka kubva pakatanga lockdown panga pasina kuti vanokwanisa kuenda kupeace job because mapurisa anga asikadi kuona munhu murodhi kana pakona kana pai zvako uchitiri kutsvaga basa pastreet handi so kwete kuti ndandinazvo ndandisinawo I started a program yekungotega tidi tipe takasaka tichipana napachedu mukati papeji pedu pane vamwe vaishaya but ndakazoti no tiri kupana napachedu munhu ari kutombouya achiona paintaneti achisa maposti data mari yedhata unazvo kova vasina kana intaneti kana foni saka vari kubatsirwa nani tikana patongobatsirana pachedu inangu ndikauya nepulani yangu ndikatsvaka kudhuze nekwandogara kuti ndekupi kwandingainda kune mazimbabwe ndikauya kusaidi kunoko saka ndauya kusaidi kunoko ndikaona nemagetsi hakutorina ibhatiri kaira moshase ibhatiri vari kushandisa iro andimaona magetsi eche hakutorina hakuna kwakusitorina kana chii kana mvura cheche mutepu mava muna mukona mabharayo murikona mabharayo handiti mabharayo vanotonochera mvura uko kuzasi uko kuti vave nemvura handiti so chibva ndangoti arigatiweyo ndobva ndaona vakadzi vane vana kunoko saka kungofambawo kunakirwawo nekugeto life anomaona hatizonyanyi kugara kugeto sasi kufarira geto life takazombokwidza kumusoro kune vemakasi tasvika hatakutombotamba tichimboita nyaya nevemakasi chididi saka pakudzoka manje takangoita munhu takakwidza motikari ndiye akangoti mwana taona mwana uyu akarara apa abva arara akarara apa zvikanzi mwana wamuri kuona apo mai vake vakasheka vakavigwa last week anditi 2 weeks ago mwana uyu akatosiyiwa ari kacheshepa papa ndikabva ndangobvunza kuti kosaka avo ndiani vari kumuchengeta zvikanzi aiwa vakangotorawo because mai vakasheka vakavigwa mucovid imo munoku hanemaona mwoyo wembva wangorwadza pandakazodzoka kunoko ndobva ndasvikawo ndokuzviintrodusawo ndokuti tokumbira kuona mwana takanzwa story ndokubva vatitondedzera kuti aiwa mai vake vakasheka takatongowachengeta iko kunoko saka ndakangoti ndipenyu mwana ndidi ndichengete because papasina ndichengeta mwana abva arara maoko angu ari blessed charara ndikangochibata every time chorara ndikangochibata chorara tumbe ilikai rivatamfa rexel machari rivona rivanzi vasoka covid ne retsapila serious rori metlako atsufetse atsufetse kokurekela makdibroil sharp komandazikanwa kusvika kwakadai so kuno anzi tikutengesa mapolisi mafinara wapolisi right saka zvadaro paya
mubva taona mwana mubva vatisanangurira saka mwoyo wedu wangorwadzawo semadzimai kuti kuchine vanhu vakadzi vakadai so kumazimba tajera kudzurana nimosatodzurana bvudzi pachedu vakadzi mandi mukadzi asi ava mai vagere apa tisai kamera yatso kuonekwa ava mai ava vakati ndipei henyu cheche ichi ndichengete hangu chine 2 weeks vakatora mwana ushu vakachengeta handika kusvika pachasvika nachane 2 months handi mai vacho 2 months ndiri kuenda ku3 anomaona vakangochengeta kwete kuti vane ukama kana kuti kudi aiwa kungoti ndipe yangu ndichengete because baba vakasara nemwana pane chimwe chakaita seichi kana chine 4 years asati achiona hedu asi chiri kunzi chiripo chine 4 years chidiki saka baba ndo vasara necheche 4 years varogara ne4 years ava mai ava vakangotibata kuti dei mwari vangu vatipowo mwoyo sewavo watisingagoni kuita vakawanda vedu kuti tikwanise kuti titirane zvakanaka ndokusvika kwatakaita pano saka tingopota chimotiwochi tichiwana tivavigira mukaka mapamba tatove neukama mukaka mapamba emwana hembe dzechandowo vhaseriniwo kuti zvivarerukire naivo nokuti vane mhuri yavo vane vana vavo handiti kuti zvivarerukire pavana vavo munongonawo kuno kwatiri kunogaisa munongozvionawo handitika saka kana hapana munogona kuvatengera kana sola chairo kana sola chairo please ka unengototigonera kuti mwana sarirawo murima sola zvayo kungoti tivaise sola yacho vachimirira kuti zvinhu zvecovid-19 ipere vararewo magetsi zvinenge zvatongotitawo zvakanaka because hapatorina magetsi tepa haikwanise kuiswa zvayo because mapaipi hazviiti asi magetsi anokwanisa kutika sola tepa vakaisa sola apo vanovatawo mumagetsi vachionawo chi esikani imbo yekude ivi anone vanovatawo mwana anovatawo mulight yadzona mwana asikana neni akati mhoreikani murisei kwenda kurova tajara kuona ipano zvetikati nhasiko muripiko aiwana ndambotizwa mama tizwa devo vanditaura tenda tese handiti asi ipi makangoipira chinhu 1 kana tia kunopa kuti pamakuwe kugeto timbozati kugeto kunokunurira mausei kunoku makuwa chetiri kushotaka haikuda kuti kushota makuwa kuti munogara sei kune chii chinoitika kuno muchingotidzawo hazvinoitika kumudhobha zvamusingayazoziva manje amuzivi amai garai nekusaziva kwenyu dema muchitipa dhotiko muri nemari ndiriona kupi rigeri chitombotanga tamai vemakuwa inoita umafe yemakuwa ndoda kuita umafe ndochafamba chivi muchiita kuisisa muchitiuzaudza zvinyanya kufambira setichimboseka tinakigwa asiaidokwa zvinotindisa kungouya tinongogara tichirimwa kuti tichinakigwa handiseka ndikuona kane murungu wedu idui ikanaimi arara imomuka mabuda ukakasunura kane murungu shosho yei muchikapashi mafamba jakomana mamutsa mwana ndimadhara wangu handei baba manje munenge todaneronda kumapambu aneite achezara makasaina kudai manje anenge ouya kumba kwenyu achitevera vakatomboenda kunotsvaga pfuma handiti saka ndonyaya yevana iripo guys ngatimboitaidetire kuti by musi wa30 ini ndogona kuya kuno kumusi wa1 handitika musi wa1 so guys thank you very much ina ndipushe munhu I don't come and ask you kuti guys mazvionera seshende iyi handitika I lead by example zvandinoita ini I lead by example from my own pocket then iwe kana wakatariswa uri kuchallengwa handika you feel like you want to do something for this family handika it's up to you handika ndopatosita kuzodi wakuvabatawo handika woita zvaunokwanisa kuvabatsirawo kana mati ngatitengereri grocery tivavigireri grocery kuti vakwanise kudyawo that's it chamunenge mangotaura tiiteka toisa musoro pamwe chete handika todi because chokwadi pafair hakuna vanhu vakawanda mwana wehama yako chechekwa unokutedza kuichengeta kuti ndikwedzera mutoro nekoma kuita zvinhu but mai ava vakatora mwana ushu asina kudai vakachengeta muri kunzwa akachengeta honai matsvukiro akaita mwana honai kusimba kwakaita mwana hamuna chamungambosvora hanomona vakati imomo murima imomo mukuku imomo ndochengeta mwana saka guys ndozvatingoitirana izvozvo antimaonini zangu ini itanakawana mai wangu ini itanina mama wangu ini itanina mama wangu ini saka nhamba dzapiniwa apa ndo nhamba dzavo idzo vanokwanisa kuvabata direct movabata direct hazvinetse vanogona kuvabata direct because baba vane permit so vakakupai madetails ababa if you want to send money or what munongosendere but inini I would suggest if you ask me I would suggest we buy my groceries
kana tiri kutenga in bulk handika zvokuti ivo vadyi vane takshop yavo kuti vazviraramiro nevana vavo tinenge taziva kuti takuvaudza kuti aiwa izvi ndezvenyu asi zvokuisa kutakshop kuti mutengese anomaona ndezvenyu then tovatengerawo vodi vokwanisa kuti vadlewo mwana uyu mamuona pane chimwe chine 4 years tatoti zvazvitatu nechimwechi zvazvitatu naMathias uyu animaona zvazvitatu Mathias mere uripo ushu wegospel uyu animaona zvatove zvitatu kana unadzo hembe dzaunadzo andichika unadzo hembe dzaunadzo dzekuti hauchadzidi vari kudiaspora kuvazhinji venyu ndozati mune mabhero adzo hembe ingosaka post office chero dzikaenda 3 weeks dzichiuya asi dzinosvika dzevana ava mavaonaka vana chimboita project yokutipe vana hembe diaspora mune zvinhu zvese ikokoko tozviziva Canada, Australia, UK, America munazvo handika make a date zvongouya ka1 musatumirewo mbijana mukangosvika ka1 zvikapaseriwa ka1 zvikaenda pascale ka1 handika toita macontributions ekuti zvishipiwe zviuye kunoko zvoita hazvo mwedzi asi zvichiuya handika toya nazvo pano tozviti bvuapa togovera vana ava handitika and I hope I understand kuti havasitoriwo vega vana ava tine umwe kuda uya handitika tine vamwe vakadzi vekuZimbabwe vakatoti one day munomu vasina kokuti vanozviwana kuti aiwa vanopanda vana murume kana pane madhiaries varume vakatarisa ari kuda kurorawo sisava kana pane ari kuda kurorawo sisava veduwe ari kuda kurora sisava vaiye kuchando rorai muchira kuti hamudi papa murume muwa muri kumwa anosara kuchengetwa namai comfort ndai kuchando rogwaimire kuchando manje muri kuzvivharira nekudaro kuti uya mukomana wakawana mukadzi sekuseka pamusoro pamakasara upi futi anzani kota aenda chingo David muso makatotora pamakasi kani mukomana wangu yapakamera antori bobo angori good looking tkanze vatomboya mwe musikana mukadzi ka1 kusera kandi ndichogera namba dzemukomana tikadzoka kuno tikatora namba dzake tikatomupa ari kuita kunomira line question yini mukomana rake imuva unge muchimziya mushona shona vangu ngachibva kusadhe kumasvunga anonge atiwanzogara pamakasi pamusoro apo mushona asi